This is the situation in the mining town of Zvishavane, where Amazon Mnangagwa's family originally comes from. Sanapina mashoko atakuna kuti kuzvishavane kuri kuonekwa kunzi aiwa ndo the mining region. Panapa kuri kuonekwa kunzi chabvondoka. Mapurisa neriot vatotanga kutosekurira nekutenderera. Noda kuti tichiona kuti mabombings atanga kuitika aiwa kumaholdings aiwa pamwe chete nemapremises ezvigananda mu the capital city of Harare. Now the police yomanya kuzvishavane kunoonekwa kunzi ndo kune mabusinesses ezvigananda vachityira kuti aiwa chaos ingatanga ikoko nokupa subscriber olaika kuturn on the bell icon. Tinoda pahendo yachimuona mudanyora chiti the dictator has been rattled and is not leaving anything to chance. What Mnangagwa does not understand is that nobody cares who is in power as long as they deliver. The cost of corruption is turning a country into a war zone like this. He conspired the greedy opposition charlatans and criminal elements in the judiciary like Luke Malava to destroy the real opposition, and now the opposition is coming from within his own party. Ndo mashoko pano pakuva inoi ava kunakidza vanhu kuti they've destroyed the opposition vakaita sana TSHABANGU vana MDC, all those they've been destroyed. But surprisingly, zvakuonekwa kunzi opposition, it is now emerging from within. Their own ruling party ZANU-PF ndo vakacreata kuti ive the opposition party. Zvatakuona zvise zviri kuitika izvi, vanagezi vakabudawo pachena vanhu vachikwada vakati aiwa nesu taitoteerera zvisiri izvo. Now we are opposing them just because takuona the true direction. Mashoko atiri kuona panapa tiona kuti aiwa the ruling party yatiri kuona kuti iri kuoposa the 2030 agenda iri kuenda iri in line aiwa with regard to the opposition zvaita nana opposition leader vanari NELSONCHAMISA ndokwava kuchanela through nako. Vatakuona ri panguva inoi zvakadai zvichiitika tichiona pamwe chete these guys vachitya. Tiri kuona kuti mapurisa they are being deployed, state of emergency yakuda kuisiwa and the like. Zviri kuitika zviri kunonyatsa kupa a signal yekuti aiwa these guys now they are now seeing kuti their days are now numbered. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi kuna comment section yedu. Subscribe or like, turn on the bell icon.